Iwazini. Naye ndiyani ari kurasa marara nepasi. Ndati ndiyani ari kurasa marara. Uri kurasa marara uchiurasira kuno. Mhepo iyi ndeyekuya kuno uchirasira marara yenyu kuno. Mhepo ipi? Udze mhepo yenyu irasira marara kwenyu kuda kukandira kuno. Iwe usade kundijairira zvinzwa. Muti uri kuisa marara kuno kwausiwo iko. Upi? Muti wati ndewenyu. Uyu muti ndewenyu muti uyu. Kwausha ndewani. Asana mbobunzwa imba muno. Maavhu kana yalibva asana mbobunzwa mbiti. Oi maavhu asi marara ndoyamukanda kuno. Ndeiko mhepo yenyu. Udze mhepo yenyu irasira marara yenyu iko. Ndaiko kumarara. Haya, imomzi. Iwe usade kundijairira. Haya, irasira marara yenyu iko udze mhepo yenyu. Unotokumwaya nemafuta. Umwaya nemafuta. Inga uchida kundijairira. Udze mhepo yenyu irasira marara iko. Maavhu ndewenyu. Maavhu ndewenyu. Iwe. Sanererwa zvinhu. Ndewenyu marara ndewenyu. Tore marara yenyu aya. Iwe. Ndokurova zvinhu. Yekuda kwemarara yenyu. Muavhu ndewenyu. Ndiri kutsvagira vanhu vaudzura. Chiudzai muavhu wenyu. Urasire marara kwenyu. Usarasire kwandiri ini. Ndiri kukutaurira kuti marara ese iwayaya ndiri kudzura. Huni dzacho ndichadzitora. Torai. Ramba uchiita uoni. Ndiri kuendera kumapurisa. Torai ndenyu.